Atedora makuya pamusaka pokuti ndavamutsa saka ndozvawaregerera ndavamutsa usiku hacho pandakabata murume wanga naye kuti uyu aibaba muone zviri kuno ndisaka vasina kuuya wakati uyu ndanoita nezvake demutsa nzvadzi dzake ndaizokwachira uyu ndiyakuzokwachira asitambi unochita chachikuru mare ndangotora foto cheta nomba kuja foto ndoreka na Nechikomba chiro ana wakati munhu makati yaenda kungwari oyo ndigarise ndi zvakatala sini sisi ndisara anti wakati nini wakati ndigarise ro mwana nguwa usibani ndizvo wakatala sini unokangana zvakataura ukangana kuti wakabatwa Nechikomba wakavuma kuti iwewe waungaone nguva usina nyoro ndichasi ndo igadza wagara asiri yezo saka Chikomba chiri kupika akuchiziye Chikomba chamakabatwa nacho mumoti makabatwa nacho saka naisha makwapira dare uchitichini atezora auya atezora eyo kuzongeisira nyaya takaisira mukuwasha achitino atezora anoziva mukuwasha saka nyaya iripo ndekuti atezora takujekese kuti zive kuti mukuwasha wenyu here nonyaka takaisira kuyapa baba ime ndimani mwana mwana wenyu chogaeputasi munomziya ndiani wenyu akambengari mukwasha wangu ambengari mukwasha wenyu haunozogera ndisikuziziya vana wazizi kwasha anzi andisikuziziwa one andisikuziziwa one andiva mbenge kuratidza kuti hausisipo wakanga uri kare iye zvino hauchisiri ndozvekutaura tezvo ndizvokutaura ndizvozve ndikupokana napo kupokana napo taura mapokaniro ako ndatoziziya atezvora anondiziva kundogara mumaoko vaimbogara mwana wavo taitogara tese nyanguti inondoshanda mabasa atinoshanda mumachina inongochitichwa chingewo basa saka po tinouyawo tichionana mazuva kenenge akasiyana siyana nayoama avaiukuwasha kudhara saka kuwasha wacho wakapera sei nasuzoona ati baba wakapera sei kuwasha wenyini baba kuwasha akatodzinga mwana wangu takatoya kuno kudare kuno akadzinga mwana urini batwa ane 3 years batwa ane 3 years 3 years saka iwo mukazari amfuta itogara naye ukazi ndaitogara naye watogara pa3 years manje wabva kumukadzi wabva kwauri manje kusvikira nhasi ari mukadzi takutsvegera imba ndogara naye ndinomutsvegera imba yangu wazvinzwa here zvataurwa natezva hanzi takayamudare ukarambana nemudzimai ndizve dare riripo takamborambana pane dare uno munhu unomurambana nawanhu here ndobvunza kuti takarambana dare rikuziva pandakatonga dare rikuziva takarambana here munomu aiwa iwo vanhu vatezva vako vachidaro kuti makauya kudare ukarambana hatinobva tarambana wewe kana munezvokutaura pazvinhu natsopataura ipapo upaziva here kuti supazi unoona anongoya kuna ngonzi unofanira kubhatira mombe togara chakangosiyana ipapo memanje kunetsa kuti katikaita memanje pa pandakabata nemumwe murume pandakabata ina nomutsate zvarongo taura yame munishukusiri
baba. Munhu mudare makauya makati vakaramba nomunhu mudare munobudisa shirena mukapo. Ndireni. Kuti patakabva muno kuti tozoya kuno mudare muno. Muteererai. Mwana wenyu akarambwa ere akapuwa shirena? Aiwa ana kupuwa shirena. Asa vasugara vese sinzi tabva kuno kudare kwacho uya achinzi andibhadhare mombe uya ana uzomubvira achengetana nemwana wangu wacho. Imba iri kugarwa neuyu ndini ari kunyepa ndakatsvaga ndindakatevasa. Izvezvo zvemapango yacho stand ndini futi pakomori pandogara. Ndini ndakatsvaga stand yacho. Saka ndini kudivina rumoya asukamba kumwana wenyu. Handisi kumuona. Handitombozviziva kuti vanogara vese. Amela kuseri kondo bataura mambo wato bataura. Ndazvinza nezve 3 years. Teore zakari. Auya nekuzimbo. Mukadzi uyu akauya achinzagara pamba. Ini ndakaramba kuti ndigare pamba pamba. Akabva woimba kwezulu ndogara panogara kuluku. Ndobva ndatama kombo nevaitogara tese naivava. Ndopakazogara chigara onye. Ndobva ndabuda ipapo. Ava ndokwavanoenda chinomuona ndogara pamachaina kuzasi. Mai pamusoro. Mai nuti nini unogara wamunogara. Uyu mutanoenda kunovava. Muchimuona. Unogara pari. Ndakatongotevera ikoko kumasere ndiko kwacho chibhoma changu. Ndakatongotevera kuva kwauyu nditarisa vanhu vaona vapesi. Ndizvo. Ndizvo zvezvi twana megwa. Unowazerewa. Ndiani angari chichakwana ndiani wako? Wala biwena nebu. Ege mbuto bataura na mambo mana. Baba yo kama kwa shere ni nungu mtawa achakuda. Kumagaramba pachiri. Chinotireza kuti yo wagaramba na nungu chi. Murumo wako. Murumo wako. Baba munda. Ndiko rumo model kwangu. Kasi murumo wako. Weyaura uyu murume wako ere? Wati murume wako mwana. Inzwaika kana wakagara kumba kwabereki vako pasina proof yekuti makarambana nokuti baba wenyu vakaya vakakrema pfuma yemukubva kukwasha kuti tubhadhare pfuma munatezvo. Hatina kunge takaona kupanana kwegupu. Pfuma yacho niyo wakachajwa iwe kuti ubhadhara tezvo rako ukaieresa. Ndakaendesa mumari. Waendesa mari? Ndakaendesa 350. Ndizvo zviri baba? Kwete. Kwete. Wakaipa? Varipo. Ani? Kuno. Ani? Kupindura. Achikuya ndochikuziva. Ngori mumsori. Mtemeri. Msori 8 nomsori 22 wesongori. Ndiani? Mtemeri. Mtemeri unoziva unocho. Mtemeri aro. Baba makapuwa mari. Ndina mari ndakapiwa. Munopuwa kana afu kana kuchapa baba. Hapana mari ndakapiwa. Mataji kwadi. Aiwa, ndirepiwa kuti. Ngatodinesa ndautonzi ndikuda kuno kudare. Ndaitoti pamwe ndikutoshedzerwa mari. Ndino mapepa ndakasiyirwa ndosaina paunotora mari pese. Uno mapepa. Asa Mtemeri unoziva. First day rachokwaya wese natezva. Takasvika ndakaita kushedza. Ndaiti vakaita ofisi mumba. Nhambo yamukomana. Ine ndichisvika ndibva ndavharirwa panze. Vatoti budai tapedza nyaya panapa. Mari yawakuwana iwewe $80. 120 as in the expense. Mangwana tikuenda nomukomana aizikupita kubhengi tinotora chi? Tinotora mari. Toya tichikupa. Sezvo uyu ari kunetsa. Mukomana uyu akukwemba.
200. You want 3? 200. Right. But $200. Baba wangu is schedule. Wangu is schedule. Wangu hapa tayari schedule kama afisa Maria schedule kwa Mariam. Ndakabisa kwana kwanzi ndakabisa $50 $10 zichazobasiwa $8 zisho ngapo ndakapiwa 80 ndikamuda mna changarisi kurewa yekubengi kayekutuma yekutaura mkuru ini ndida kuti ndibudise point yekuti uyu munhu mukadzi wemunhu nekuti kana maitambira kana kuedza matambira 2 cents maitambira iri mari yei maitamba njuga here maita sichicha maita kechituma makapuwa mari yeuyu makaitisa makapuwa mari yechituma uyo aenda kubengi makaipara akaita arikuita zideni wakapa nechituma wananzana vamutembere kubengi wamukana yokumba uya nati iwo ndo wandakapa 150 imari 150 beta 350 ichekuti mari yana ende kuzukwa tititi iyoyo wozi baba makaiwana mari ndiyakisira kwana yainze kunotora yokutanga makaiwana ndakawana $80 koya makamabhatara imari makabatara imari wangu wabhatara imari andabhatara 200 votanga 200 yakasvika ndobva mimi matora mari 120 mengerechi anga wabhatara chikedzurera use makamusiya kumurwa property sikati rwa property uyo akanga akumbira kuti ndine mazuva ndira kuti mari ndinenge ndakunda kuti ndiite ndiwane zvinhu zvakanyorwa vabva kuti ndinofanira kunge ndazowana mari pamazuva chindimiriraiwo nditanga ndatsvaga mari pamazuva ndiite property isatorwa sorry ntemeri ndine point yandiri kuti nini $100 imi mati murume uyu paakatanga kutenga chiketsuro akakupai 50 ndizvo uyu akakupai $50 right mazoita basa renyu mimi ndobva machimutorera 120 ingeri gara yapa mtemeri tatochinja mabasa ndiri kuti mutemeri murume uyu akupai $200 ndizvo right maenda uyu murume uyu paakatuma chiketsuro akakupai halfway ndizvo $50 ndizvo right machienda mamapuwa chi 200 mapuwa 200 emimi ndobva machipa murume uyu $80 mamatora 120 ndizvo 120 yakanga muchatora pandiwe kuni uyu murume uyu ndei pa 120 pane aipa mabhatara pa 120 pane $70 yafanira kubva kuna baba ichienda kuna akaona ukamunzwisisa zvinhu zvawakaita ukaunonzwisisa manya anondikumbura nekuti ni pa 70 pa 120 maipangoisa $70 siti kumurume maipangoisa $70 handiti the rest momumba handiti ndizvo amana kuita saizvo 150 ndati vanozvikufonera ari responsible kuti kana makuina zviketwa zviitwa ani ndiwe isai 150 plus $70 masapanzitanaroni iwewe baba mari yenye musa 19 unomutora 150 plus 220 kubva kunani kuna uyu madeska 150 plus 220 plus 70 220 madeska apo musa 19 10 o'clock mazizwa baba bozi vakatambira mari yekuchangaka maitotambira kuti murodza mwana ndizvozvo maitambira mari yekuti tikanga tataisirwa chiketero mukomana ndizvozvo anditi nokutanga ari rudhu asingaita kubhadhara uyu ngaaite kuti mari iyo ive iripo iwewe nadepisheneti wako moita kuti mari iyo ive iripo anditi
Ozi iyo kana kwabvisa iwo wena uniform yasvika but ayi wakabvunza ini zokuti bata ndichada kuti wakanzwisa imoyo mwana digari mwana ari married pane pari kuti yakabhadhara 150 vachindifonera vanhu vaini vakataura $100 asizvo $150 avari kutaura ndikutinzwiriwo ndosaka takusiyira mutoro wacho pauri iwewe pane dambudziko rokuti hausitafulapa zvese baba nyaya yemabvunzwa panapo ndeyekuti pamukachajwa kwasha makadya mombe ngani? Makachajwa 4 dziri dzei? Ndakanga ndichaja pfuma yangu ngombe. Pfuma yenyu dare mwana wenyu achigara kupi? Mwana wangu nanda kugara nacho. Ndandinaye kumba. Vakanga varambana here? Ndo mafambira zvangu zvaitwa muchiro monge sekuru wemukomana uyu varivo vakanga vandienda mwana iye. Ndati makanga marambana here? Ndakapiwa mwana wangu inini nekwaichengetesa mukomana pasekuru vake. Mukadara akanga kuenda panapa ndiani? Ndini nenyaya idzodzo kuti makakwira muchiti kuti ndikuda pfuma yangu. Pfuma yangu. Kuda pfuma yenyu. Right. Uyu mwana akakwira here dare? Ndine. Uyu mwana akakwira dare ura pane mumboni? Ndinda kapira dare. Pindura mubvunzo. Dati iwe ukakwira dare ura pane murume here? Saka muna kurambana. Ndakati chipedza mudhara. Ndikuita record kuchena mishana. Uyu itsotso. Uyu ndikudze. Vachiya kuno kudarika. Uyu munhu andi mune mwana wani. Mwana wacho tonetsana. Izvozvo teerera. Tingarape chinetsana. Ndatoona ndanyidhirira mupurisa. Bari pane zvandatoona. Iwewe maoko ako kuno kudari. Ndarapa tikamuchichaja mwana. Mombe 4 dzasizidanga temu. Dzenze kuti anga asiya mwana tikabva kuti mombe nacho ndizvo zve plus mombe yeumai pomombe saka baba apa uyu nauyu ko anga asisina imba already uyu aibhadhara saka tikanga tataita se abhadhara iwe usavane munomuchitsamwisa kudarewo amai kana achibuda achindikuenda vaamainini ane vamwe amainini vari kuenda mabazozotaura kana maueni mamuna kuroverera mwana uyu akaita mistake akada nemurume wenyu kasazoreva kuti ndiri kubhadharei iwe kumwana wako wari wakabatwa naye sachikitaura ari ndiye murume wako ye ndiye mukomana wako iwe uri baba vemwana pane difference wazvizisa hatidi kuita makasa kutsvaga mari muchaisa matare edu you don't want that. Isai kana pane nyaya ngapati paitichi nyaya tisaona nyaya baba mutira marenyi roni dzoka mu temeri ife ndatozofunga umukomana womudzokeredza chinazomurovai nokuti ndatoona kuti uda kusvibisa vanhu une chito chavo kuda kuita iwewe urovei mukomana iwe uyu haasi musikana wako haasi mukadzi wako amai haasi mukadzi uyu akatsvagiri kwakuenda aiwa kana uchienda sungai baba kana uchienda kunoika ukuenda zvokuda kuti udi somunhu vari kuda chedo kuti uone nyaya yako kuti nyatsofamba zvakagodza mari yako yako kudzimba mupei judgment agara achiziva kuti mombe dzaari kubhadhara nedzei wazvitwa kwamiri ndo vai vana kuti akaita under age akatoka mwana under age mombe 7 abva taapukadzi wako siyai nazvo kuchajira kuti mhosva waita haisizvo wazvinzwa uye haasi mukadzi wako ita wana wavo kudasha mwana izvo zvakabuda panze pamumuzi mukaita mwoyo nikochurami ende musainawo jeji kana uchiuda izvo zvokusumudza zvokushambadza ende unosaina sisa hauna nyaya hauna nyaya mwana sabatire mwana sumuka iwe hauna nyaya here abatire ukasabhatare next time we are